meshini ari tanzo asasini mese muchaziva inini ndiri mboko zvino svika nchivabvisa mazino kurova kutsoka kusvika kuchitsitsino vabva vaziva panguva ino nhai ino iwe inini ndiri mbiti svika nchivaratidza mashiripiti iwe nditori mbiti yekuti rakasimba pachesti paditi saka ndinovaslaisa kuita kunge miti iwe vasiya vachikwenya kunge vane gwirikwiti vobva vaziva kuti ndagara pasi siti iwe aya malanzi emafreestyle anopisa muharare city ndogwesa kunge halandi pamancity iwe muharare city mukugara pasiti iwe watoisa city belt remember kuti kugara tinini pachangu nditoriwo neblack belt saka how you felt kuti inini pachangu switch hangu sango sango iwe tirimo musango sango sango iwe tirimo musango shuti sango rinotopa waneta asi ramazwano sango rakupano riketa endo ndingochiriketa musango kwete kuzoneta kuneta kunge mateta chitoshirira paka zvinoita pepuna ateta you come in thank me later kuti weaneka plani karibeta ende pena wakaseta ende musango muto nevamwe vanenge vachishereketa hande musango ndomunana mambo mwana king shango vanenge vachitsvaga marukanga nemalini pango imo musango unotosangana nemvura yemumango ichimwirwa mukatiipoti kango apa ichidyiwa negango zvese nemango imo musango isusu ati rovewo bango imo musango unosangana nenzviru kwete nemasambo that's why tichidonza tambo apa titirifana john sina vari vana john rambo isusu atitaure zvenyambo manzohere bambo kana tekuona kuti tambo apa tichidonzako tambo hande musango atandotsvaga mari yerusambo iwe bambo wambo wambo netambo switch squichi energy drink zvagoni kana kuti squichi hatingabotyiswe nemabhichi mabhichi aya mawichi anowanza chichichi wapfunya chisero mudhishi because nini I wish what I wish totumira rekeni kumberi kwavo tinge tatotumira wishi vese vanoita chisnichi vachiita chichichi tobva tavaudza kuti iwe mabhishu bhishu wishu kukwishu vachitamba yewishu asi kwatiri toma pukutisa bhozi matishu tinopasiya tavalaita remember kuti ndiri faita ite andanga ndichiita kusiya madinga akakita joni here kana pita inini ndiri mana ndirichita ndosvika apa ndakafita ita pa ndiri kuita uone kuti unokita kana kuti chimoko chako wobva wachi ndicho sinorita switch James mboko zvino riti mukili meshini ari tanzo asasini mese muchaziva inini kuti ndini inini ndini ndoita inonzi undercover kurova muvhi resabhumerini nani achamisa inini ndovazora dovi yaman National movement yaman in a ghetto podcast wise we did alongside the Silence Killer yaman saka tilimangome akatarisira kuti angona kuyepa mberi papa yaman bakuningwe kwete zvokunyepa premandenya isaya kumavidaji mavidaji ndoga ana ameche tambisa eche yaman isaya in future futi tikupromisa futi chi mamwe achauya mangu mandenya yaman tinombogadzira nyana mudendere baba yaman weziya iri pa mama hondo izo ngoma nonzi mama ka mama saka iwe busy yako intero vana vakaita sei monira yako kuti inogumira papi itisi tunoimba music yekuti inotseva munhu wese but mama especially alright mune makagrupa kuti kune magete yusi vanoitira pane imwe totoimba kuti ade magete yutsa
ai inoteererwa izvi zvanafadza madzimai zvimapono music anditi kutawo mandandi anditi titakagrupa kwete imwe yatisingagrupe kuti inongonanga kwese yamani waiziya yamani isaya saka kumaindos takamira sei kumasocial media chichichichiwaiziya yemani social media tetakanoti pafacebook manotera inonzi zamtoti zamuloti movement zamtoti zamuloti yemani youtube yakanzi Silent Skiller Angelov yamani takanoti TikTok yamani Silent Skiller Ngwere Light yamani ko zvimapa ndakabona kazvimapages zvakawanda zvakanzi Ngwere Light waiziya chiri kuchika pamapeji makitoiti ndana ghostwriter ndana Mr. Eka pamwe pacho kune vavengi waiziva ngoti tsomawo ka pajena pazoshayiwa vanenge vachirwadziwa waiziya vanenge vakadakudangokudakudzera mashure waiziya so magotsi mazhinji ndichida kuenda kumberi vanondidhonzera kumashure yamani hoyo gure ndire urure yamani so mimi unoshanda nemaproducer ese here kana kuti kwete ese so far tikushanda newe handi yamani chino chiro amwe ngoma anogadzira mandoposta kwangu waiziya yachiposta futi yati masini witazi achioneka woenda waiziya ndandibotsoke pa DJ Eno Music Rhythm Killing Machine ari tanzo asa sini na wana team ndoita ghostly figure moving and yet unseen tinotorwa inonzi undercover kuita kunge submarine iwe ndovazora dovi tinovazora inonzi majarini iwe ngandiona ndagara pabenchi inini handisi Benjamin kana kundiona kunge mainini kunge mainini gwendori imi kaskiri kenyu tanga orini imimi ngendri superstar kunge lanzini muchato ndiona mumagazini richinzi ndakalita marathoni yepajazini iwe ndakapfeka chijini jini ritori klini ndazobaya kapini kwete kunzi inini ndinganzi ndinorova ngoma dzinenge dzichirira kunge matini asi iwe jembitorija rinenge rabikwa mukantini asi kana muda kuona kuti paeji yedu hatisisiri matini age maiwo age stone age storage cottage iwe tova bolonja pabol age tova tava boiler suda tasiyatari oila kutoridira but inopisa inoitwa webroiler tepino mutoti muloti tini za mutoti richinzi za muloti iri mutoti wemutoti iri mutoti wemuloti ndine hondo yekoseni Sadamu Hitler simadinga ndiri kupikira mafanzi vari pasando dzangu zvichireva kuti vatonditsikira ndofamba nepfuti padivi kunge Gaddafi ndichikitisa vese vane mafi ndobva ndapaudza kuti kasi imi hamundizive here ndini ndakatasva bere ndini ndakasiya richiridza mere ndini ndakasvika ndichibvisa mvere ndakavasiya vanyerere yo tell them kuti this year chaimba mangoma mafanzi vachichamba kuti ye vamwe sepudzi vachiti me vanakona nyama havagoche nehondo yekwa Hussein Sadamu kana kuti Hitler mudinga ndiri kupikira mafanzi vane vasando vatonditsikire iwe vatonditsikira saka ndati dzakadai iwe tatoenda nadzo kuEngland kuScotland tichivatimba kutimba kuTimbaland kunge vana tebilance asi ndini wani busy wemuzimu dance asi kana muda kuona kuti nini ndinge ndakawanda kunge maranzi wachisvika ndichisiswa nemafansi non-stop tell him say DJ Eno tell him vamwe vacho vanenge vachiita zvinopohwa zoe vachisvika vachidrowa asi
madinga anofanira kurohwa nekuti tikatamba bhora rinogohwa. Vachanopotera Soweto, vachanoponera Soweto, vatangisa hondo vakutofunga kuti inopera nemunamato. Hakuna hondo inopera kumapostori. Let me tell you the story. Kana makaenda kunanga mukanobata mushonga uko kwa Godobori, manje muchaptuka nemarori. Muchakona kuti kuno kune machikichori. Kana muchida kuona kuti bori madinga ngabvise mabori ngageze